Kwewe lili. Bankuru wabona ngochitasi. Pese pate chida udanana nobvosvika. Ndichatoziweni Mike. Kana utera nhumbu yavo, kana uchengera ndakutozvishaya wewe. Inga zvakaoma. Kondobateroko. Right. Zvese zvamunoita ka munoita through ine. Pana nopikisa. Bankuru. Wewe chingaenza nenda kumkisa kawanchete. Kisa ini. Yes. Voice through you. Yeah. Zvese zvamunenge maita through ine. Bikisa. Achibva mango kisa nebo. Yenda tokusitira so. Kana mutazana, taizana ifuti through ini. Uzinzo tanga wataiza inini ndozosvita maziso ako. Wanzo. Pane mazana mune problems tere. Nobata ma properties evanhu. Habatwe. No go ere. Nai. Panapa waenda kune mukadzi wemunhu, waenda kune musikana wemunhu, waenda kune munhu wemunhu. Dambudziko pana. Yo mwana, utaseko. Ndati mundisvitsiro. Aiwa, pane zvimwe zvinosienda. Ayo, ipiwai. Bankuru mushitsi. Aiwa. Piwai mushitsi. Zvashitsi vanditambidze. Yo, zvositswe zvinhu zvakadai. Chikudai. Chikudai muyendi. Kana musikuda here mdari. Ayo. Chende kusvitsa. Andekumba. Iwe, andekumba. Ati zvese through imimere bankuru. Izvo zvandakuramba sitange mapiwa mozvitsa. Ndari ndikupe. Udotundibata. Kuziruda kupiwa. Penera mgodzi. Andomba. Aiwa bankuru michitungamira. Andekumba. Kupiwa. Kana musiruda ande mosvitswa. Iwe ufemerwa mgodzi nemwe. Nda. Come on, let's go. Andasiya bhutsuka. Tora, mina ndikusvitsire. Ndisvitse bhutsu ndimupe. Oh, Ande, imagine panzande. Let's go. Chitungamira. Aiwa. Ndindogara ndiri pakati. Saka iwe enda mberi. Nini pakati iye kumashu. Mandipa bhutsu wani. Mina nditsvage imwe yacho. Swaga. Itaika uku bankuru nditsvage bhutsu. Swaga kwandiripo. Mukise ndikusvitse. Maramba kutambidzwa zvanga achida undipa mautanga. Famba ito netiende ku. Ayo vanhu ndomu kusvitsira kawani chete kundomwana aone kuti handina pressure naye. Yes. Dandijerira mudaro. Next time adzoke panapa. Baba Tanya, how are you, my husband? Do you have a minute or two? Look on the bus. Is it that important?
I think right now is the right time Okay. to talk about it. I think we can wait. What's up? Because Galo pass. Fana jangan naga ngobuda. What's up? But Tanya, firstly, I wanted to apologize for my behavior and the confusion. Yanganichi kupai both imimi name. Lily, I'm sorry too. No, guys. I'm the one who should be blamed the most. Because after all, ndini mukuru pane zvese zvikuitika. Oh, but then we cannot be doing a blame game. Tanya. And I've been thinking, pane zvakataura namama the last time pawakaya kunoko. Inini handina kuzviteerera because of the way yandanda kufeel towards you. Mama itotaura chinhu chipinda nauko chichipinda nauko. I don't know, maybe it's because of the pregnancy, but I will have to fight it. So there's no need as Lily. Moyo wako unenge uchikuudza chimwe chinhu, pfungwa dzako dzichikuudza chimwe chinhu. But you know what? Zvauri kunzwa ndizvo zvandinonzwawo nene. But pane chinhu one chanda kuti tinyatsojekesa. I know sevanhu vatema, we don't take our time to talk about things. But I know I'm pregnant with your child. But I just kureva kuti I'm going to become your wife. Inini ndotoda wangu munhu kuswera ndichitaura zvaunenge nani time. Zvese zvauri kutaura zvombonyatsobvira izvezvo. But I know us Africans, unema utofunga kuti since I am pregnant, unema utoona mukadzi makutodzvenyerera my feelings angu because my feelings are all over the place. But no, chiri wrong. Inini ndichiri mwana mudiki babatani. I still need my time. I still need to experience that life before marriage. Maybe with time, I will find someone anondida ndezvandiri as a single mom. Then we'll start a future together. Lily. When I found it reborn, I thought everything was just going out great. Since I found Baba time. Oh, I guess I was wrong. And it was a funga yet. How selfish of me. Baba time. Kwamuri everything was moving so well, but to me everything was just stagnant. Chinjise chakangomira panzvimbo one. But don't worry, we are cool. But kumba kwedu muchanoripa yenyu kunichikora gumbo kwamakaita. One day, Baba Tanya, ndotoda my own life. Ndiri married to ndichichitira zvangu ndega. And ichasvika nguva yekuti ndichakuudzai kuti ndakubva pamupenyu panapa ndakuenda out there to start my own life when the time is right. And kana nguva iyo yasvika muchandibvumidza. Amukuru Baba Tanyaradzwa. Please have a nice day at work. Because ramangwana ija kumunhu wese.
Wakanaka. Ndakaudza kuti chi last time. Nzira yona handiti uriziva. Hamba. Mike. One. Yes, his life is far too worthless. His death would make me smile. Baba. Lily. Kochi. The throne must pass to a male heir. Yes, father. A male heir. Lily. Chi. It's nothing, Mike. Lily, haungati nothing kauchichema. Chichi kunetsa. Lily. Mike, I don't even know how I'm feeling. I've destroyed my own life. Hauna Lily. You're still the same to me. I love you. Mike, you don't understand. Kanaro unomskana. Zvinhu changes so fast, especially when it's one. Everyone just gives up on you. Hapana chachinja Lily. Ndokuda wakadaro. Ine ndoimbisa tatufunda kakusiya. I'm okay. It's unfair for me to be crying to you over things that you didn't do. Lily. Chichemesa stereki. Chichema shungu dzako dzipere. Nyasochemesa nyasoridza miri chaicha. Chema shungu dzako dzipere. Nyasochema Lily, ridza miri shungu dzako dzese dzaunadzo dzipere. Chemesa Lily. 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 Yarara Lily. Yarara Lily. Lily. Yarara. Yarara Lily. Mike, I'm so confused. My feelings are all over. I know it's all wrong and he's my sister's husband, but sometimes I love Babatani and sometimes I hate him so much. And at the same time, what kind of a person does that make me? Lily, those are two non-leader. Chandoda power right. Mike, sometimes I feel that there's that bright light in me and I can feel it slowly fading away and I don't think I can keep it on me for long. Lily, chedze chocho chibatisisa. Chakakosha singaiti. Kana mfaro uchibva kuna Babatani, I'm okay nazvo. Kana mfaro uchibva kwandiri, ndiri pano. Mike, I promise you this. Once I've made my decision, don't want to tanga kuudza. Okay, Lily. Chekuzomswa tikachangabona. I do. So Mike, how do you turn from a sister to that one just like that? Lily, daiva nesanodanana vakaita sakumashure kwakatangira. Rudo rwavo ruchipira Asi Mike, you are right hako. Asi unombozvifunga sei? Chetongoti uri muimbi. Unongochitonyora kanziyo papa. Wapape nemusic yako? Ndinonyasonzwa kuti ndiri munzira chaichairi. Hazvikufamba izvozvo.
I'm so sorry. Anda sambopfira ndaita check up twapa. My mind is just somewhere else. Zvichapera zvese zvorili. Ndine video ramunyowanda ndoda kuratidza. Iro roda toriendesa TV manje. Kuratidza. Sure. Okay. Moyo wangu ndangana zvipira ndiwe mukomana wangu undinyadzisa pamberi peshamwari dzangu unondidarirei ndinogara zvechishima ndechawaka yedu imba nawo zvakurwadza unge mukadzi ane mimba kodai waisandideda wakagara wandiskipa you gave me all the promises but kwerakunyepa ndinokufunga mudiwa ndine dangariro lerudoro yedu levanitariro tetevaiye mura yedu mafambiro apa china rudo rwaitwa mafambiro baba vevana vako ndiyo nzira ndizvo zvavakaronga kandisiya watistoko aunokuzondiudza mudiwa wakaenda nepi mama wandibvunza mukwasha ari kupi zvakangotsakatika shuwa nenguwa kupi chiita inetsa pakuti haundide Lily. Lily. Aufoka nizisa muupenyu wako tatizi. Thank you so much. And I'm so sorry. Thank you for making me realize who I had become. Thank you for helping me to find myself. Remember, Pandaka Kujabuti, I'll let you know first on my decision. Wongo I remember, Lily. I don't want to be Babatan's second wife. And it's also unfair for me to be done anyway in my condition. Lily, ndakakudza kuti ndokuda sezvauri wani. Yes, Mike, but I'm not going to turn down your feelings and the way you feel for me. Because you don't work over on making my important decisions. So, you know, one day, whichever kumba. I hope you are not going to make me suffer. Nikuda kuema mistakes emwe murume. Mike, zvakatondikwadza in a way, but we're just gonna have to make my basic steps because right now my decisions and chaita are going to be very important. So I don't need to make a mistake. But don't worry. Doing anything you wanna do, but I think one day I'll have to find a job. Maybe not like a one-room count. You know. Nozizawani Lily kuti kumba kwangu. I'm ready to be with you all the way. And consequently, but don't worry, teach you on. Sure. Do Lily wandoziva. I love you, Lily. Ndakuenda kumba. Позвать. Спонтан. Мгабо. Ugo ngozi nati. Mbaba Mike. Kama wendo? Mbaba Mike. Uncle, mbaba Mike niti.
Ungonomona zvangotarise. I'm tired of this. Whatever you're going to do there, please put me out of your business. Inini semunhu handichadi zvoti murambe muchindirwira zvamunoita namai. I am also a human being. Inini I have to make my own decisions pertaining my life. Who I see, who I talk to, who I want and who I don't want. Ndipeiwo that mukana wekuita decisions in my life. If you're going to fight, guys, go and kill each other. I don't care, but I should not be the topic. Don't make me a prisoner of my own mistakes. It's just Lily. I don't want to go on in Zanamaiga. So I'm going to meet him. I don't have an idea. I don't know that. You know, we haven't finished the business with that guy. There's nothing to do with you. Okay? I respect you. Just I'm not out, I hear you. And I want you to live your own life. Doing what you want, when you want. You are doing what you want. So I'm just doing what I want as well. There's nothing to do with you, alright? I'm only over time. What about? Sure. Besides the fact that you Lily. Hi. Umdare. Wakanaka kuya pana. Wayanozoita office neni futi pamba pangu. Uzondo ndezvineko naye. Aiwa, ndotozoti kana waya pana pamba unongochita kuita office neni. Manje nasi ndokukwadza wada kuzvaya. Nozipedza renyazi. Saka chicha uruseke pa. Ndongoseka hangu kuti ukandipusha futi kapedzisira. Awa. Urati wawingei pamba pangu, wawingei. Dai, wautaura manje semurume. Ndozoti ne beef pakati pedu mai. And inini personally, handidi kupedza beef iroro nekuti mafara ndoita kurova so. But I care about Lily. And I care about my wife so much. Sana nzari with that. Nofira mahara. Aundikwadza ndara. Sure. Nongokuita zvandakakuita last time. Timbotry. Ungandosini mandimba iwe. Weda kuti ndiite sei wangu yanozondiita office pamba pangu. Aiwa, undosini mandimba kashamwari. Mandimba. Mandimba ere. Mandimba. Imdare. Ndisiwa zvinzo. Iwe, undibata kola. Nombozojeketa nyasokwadya namaitanyo zvakanaka naka. Rika ainwa iwe uri kunyanza. Mai. Ndosani mandimba. Ndowadaidza ukomana mbo. Wadaidza? Ndokudai mesi ndakaudza kuti zvoni Mike mukamona mumzondo kutomuda. Ndara. Chaumbonyasoda kwandiri chiwo re. Chimbonyasondudza chicha uri kunyasoda kwandiri. Ndaozokuti sorry Mike. Ndaozokuti sorry pane zvose zvandikatazi. Uzinzo. Ndati sorry. Handichade kunetsana newe futi. Undinzo. Ngazvipera. Chindisiya. Ndinofarira Lily, ndofarira maitanye chaizvo nemoyo wese ndovada. Saka ngazvipera. Ndizvo. Ndakuregerera mudhara. Abo. Sazviite futi zvokundiitira hondo pamba pangu. Take care of Lilandire. I know she means a lot to you and you mean a lot to her too. But take care of her. But I promise you this, Mike. If you hurt her, if you break her heart,
Tozona nguva yacho ana yasvika. Iri bhobhatani. Iri bhobhatani. Kwanetsasha. Yongwanzasha. You're getting soft, Mfana. You're getting soft. This is not who you are. Ndorutaura. Cut. Mada. Mtakapuma. Kwanetsasha. Uite kunoka hopa usunditera. Why are you stalking me? Ndafonera nalili. Saka andifonera. Ndazoti uri kuenda kumboka Mike. Ndose zvakaitika last time. Saka ndiuye kunoku. Sotoita zvimwe zvinhu zvauno regret for the rest of your life. Do I look like I'm a violent person? Ndini todawo peace. Maoko akakunyirwa. Hapana ngokunyonza peace off. Oh, come on. At least you have to know some sense mune mfano wewe. Ndishaye ku apologize zvakanaka nake hasi kuteerera. Saka umurowa. Andinombomuro. Ndatomudza ndikati sorry ndatokumbira ndikatopfugama zvakanaka naka. Iwe upfugamayo. I'm going to make sure. Oh, come on. Trust me. Ndangopfuka kunga mupfumba wege. Iwe enda kumba kana kwaurienda. Tosangana kwari kuenda ikoko. Unoona kuti mufano yari right here. Unoramba cho. Ndobona baba. Unoona ari right here ndozouya. Ari boy musi akadaro kana. Tofana kutomutora kunogocha mufano wewe. Chandi ndinotanga nakugochesa. Ari right musi. Ande. Fathers, brothers. Sana mai. Kwamatapo. Unompenyu zvako. Murisei. Musemusi. Asvika mabasa evakadzi. Yeah. Tikuvaona. Tese takambofura neko. Murisei kungomo. Ndiri boy. Ndatozoona kuti uri right here. Saka nabata paserapo. Ndikapfure kuno ndimboita sei? Ndimoona kuti uri right here. Wanga uchitobva panapa babata. Nowirirana. Wanga inozonikumbira uregerera. But wamboda kuita zveviolence nenyine kuda kwadii. Yeah. Abatanya anombodziya musoro. Kuti vanhu ati zvaro takafanana. Manje ndomugadzirisa kada kundidara anozviziva. Aiwa. Kana atombofamba kuzoti sorry ka. Sometimes you have to take it and accept it. Handiti. Kana atofamba atoti sorry zvake, aiwa, zvatobhosha. Munhu ane pride saka you have to accept it, and at the end of the day, how was you and Lilaribo. Lilaribo kutomuona mema. Apa kutomuona manje. Right. Kana zviri kufamba bho chete zviri good. Makutoenda. Ndauya kuzoti right here because tozoti babatanya vanogona kungosiya wako. Vazombarira pasi. Chiroora mufana. Ndada turora Lili kwamatapo. Rara Lili. Amunozviziva kuti Lili ndomuda. Papa maimuendesera machocolates, chikutume nawo. Ndakakuudza kuti Lili ndoncharo. Pepa Lili angasana nhumbu kapai. But still kana izvo zvinomuda akadaro. Ngozvipira. Lili ndomuda. Ndakatomuvimbisa nepamwiri pake kuti ndichachengeta mwana iyeye semwana wangu. Handife ndakamusiya Lili. I believe so. So ngozvipira mvana. Uri jaya ke. Uchiri jaya. Ndambotsotso. My bro right.
Unomboita uchiuya. Ya, unomboita uchiuya. Ndakangopedza kutsvaira ndo ndasvika. No problem. Iri bombo mo. It's stay safe, handzi.